tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichimba kuti makava nesvondo rakanaka. Ndichimba kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zverapsodi zvatinokutumirai pazuva rimwe nerimwe. Ndichida zvekare kukurangaridzai pamusoro pevhuserero rokuporesa richaitwa namufudzi Chris pamhepo kubva musi wa27 chishanu 28 govera 29 svondo mwedzi uno wagumi guru. Tikupedza mwedzi uno tichiita vhuserero iroro. Tinoda kuti mutibate pavhuserero iroro. Tichakutumirai zvinenge zviri kuitika, tichakuudzai panoda kubata vhuserero iroro riri kuitika. Kana musingagoni kuribata tinokutumirai minamato yacho inenge iri kuitwa ipapapo, moigamuchira, moishandisa muupenyu hwenyu. Haleluya. Toda kutenda zvikuru mufudzi Chris vanoti batsira vachititumira shoko ravo raMwari kubudidzana nerapsodi. Zvinotenda Mwari zvikuru pamusoro pedzidzo dzavanotumira idzodzo. Toda kuti titarire pachidzidzo chanhasi tiwane zvatinogona kudzidza pazviri. Kwanzi ruponeso runofanira kuparidzwa nokukasira. Ruponeso runofanira kuparidzwa nokukasira. Haleluya. Ndima yavanovhura nayo tsamba yechipiri kuna Timoti chitsauko 4 ndima yechipiri. Kwanzi paridza shoko raMwari. Haleluya. Paridza shoko raMwari. Riparidze zvichiita sezvakafanira kana zvisina kufanira. Dzora vanhu, vatsiure, vakurudzire. Uite izvi uine mwoyo murefu, uchivadzidzisa tsika dzevaMwari. Haleluya. Mufudzi Kristu wovhura nyaya kwanzi Ishe vava pedo kudzoka. Ndoda kuti ngotsanangura mashoko iwayo tinyatsoanzwisisa kwai Ishe vava pedo kudzoka. Ndoda kuti munzwisise kuti Ishe Jesu vava pedo kudzoka pachokwadi. Haleluya. Jesu vakauya pano panyika. Bhaibheri rinotitaurira kuuya kwavakaita. Vaoni vakanga vatotizivisa vachishandiswa naMweya Mutsvene, vakatizivisa nezvokuuya kwaJesu. Kuzvarwa kwakaitwa Jesu kekutanga vachiuya pano panyika hachisi chinhu chakangokarwa chaitika, asi chinhu changa chichitozikamwa. Sei ndichidaro? Tikaverenga mubhaibheri tinoona kuti chinhu chakanga chiri kuzikanwa pakazvarwa Jesu. Herudhe wakaona vachenjeri vekumabvazuva vachibvunza kuti mambo wevaJudha wazvarirwa kupiko, toda kunomunamata. Herudhe akanetseka, nokuti Herudhe ndiye wanga ari mambo wavaJudha ipapapo. Akanetseka kuti kuno mumwe mambo here asiri ini. Ndokubva umhanya kuvakuru vevaJudha akati, ndinonzwa kuti muna mambo wenyu ari kunzi azvarwa, ndizvo here? Vakuru vevaJudha vakabvumira vakati ndizvo, ndonguva yake yatiri kumutarisira. Tiri kutomutarisira kuti azvarwe panguva ino. Tinoverenga pamusoro pevanhu vaviri mubhaibheri pakazvarwa Jesu. Pano mukadzi muchemberi wainzi Ana, pano mumwe murume wainzi Simeoni. Bhaibheri rinototaura kuti vaviri ava vakanga vasisabvi muimba yaMwari, vakamirira kuona Jesu, nokuti vakanga vachiziva kuti ndo yanga iri nguva yake. Wakanga azvarwa, vakanga vasingadi kufa vasati vamuona. Vakamuona paakauyiwa naye kuimba yaMwari. Haleluya. Saka kuzvarwa kwaJesu kwakataurwa. Bhaibheri rinotitaurira zvekare kuti mushure mokuzvarwa kwaJesu, Jesu vanga vachazourawa sechibayiro. Vaurawa sechibayiro, Bhaibheri rinotitaurira kuti Jesu vakanga vachambotorwa voenda kudenga kwechinguva. Mabasa anotaurira izvozvo Jesu vanga vari kuzogamuchirwa nedenga kwechinguva,
kusvikira zvinhu zvose zvadzoredzaniswa. Haleluya. Vachizouya zvekare, ngirozi yakavinga vadzidzi musi wakakwira Jesu kudenga. Ngirozi yakaona vadzidzi vese vakangotunira zviso vakatarira vachiona Jesu achipinda mumakore. Ngirozi dzikati, sei muchakatarira ipapo zvikanzi Jesu iyeye wamaona achienda kudai muchamuona achidzoka zvekare. Haleluya. Kwai achadzoka nenzira imwe chete iyoyo yamamuona achienda. Saka tinonzwisa kuti Jesu vakwira kudenga vanga vari kungoenda kwechinguva. Chinguva chacho chitarira mubhaibheri, chinguva chacho zviuru 2 zvamakore. Jesu vanga vari kungozoenda kudenga kwezviuru 2 zvamakore, vobva vachizodzoka kuzotonga nyika ino, zvachose nokusingaperi, kusvikira pakupedzwa nokuvharwa kwenyika yose. Haleluya. Saka zvanga zviripo, asi Jesu vasati vadzoka, bhaibheri rinotitaurira pamusoro pekubvutwa kwevatsvene. Bhaibheri rinotitaurira pamusoro pekubvutwa kwevatsvene. Kubvutwa kwavatsvene uku ndokuchenge kuchitozozivisa nyika kuti Jesu vaakudzoka. Nokuti mushure mokunge vatsvene vabvutwa, kunenge kwangosara makore anokwana kana kuita 9 kuti Jesu vachizodzoka vachimuka. Zvino bhaibheri rinotaurira kuti kudzoka kwaJesu kwava pedo. Zviuru 2 zvamakore zvatanga takaziviswa kunzi ndo zvichange Jesu zvichaenda Jesu vachinge vasi pano panyika mushure mokunge vaurawo pamuchinjikwa. Zviuru 2 zvamakore zvava kukwana. Chero mukada kuzvitarira muchizviverenga sei, zvava kuda kukwana, kureva kuti nguva yacho yakwana, yasvika. Asi kuda vamwe vangabvunza, vamwe vanovhunza vachiti makabvira kare muchingoti nyika yakuda kuguma, Jesu vava pedo kudzoka, nazvino haasati vadzoka. Rega ndikuzivise zvinhu 2. Chokutanga ndechekuti Jesu pavakatouya vachizvarwa kekutanga, vanga vauya kuzotitaurira kuti nyika yakuda kuguma. Ndo rimwe shoko ravakauya kuzotitaurira. Haleluya. Vakauya kuzotitaurira kuti, nokuti vakauya vachiti ushe hwaMwari hwauya. Vakauya vachida kutizivisa kuti ndava kuda kuenda. Nokuti mukatarira mubhaibheri munoona kuti vakauya ndokusiya varongedza vakati ndichamboenda, ndichadzoka. Saka kuuya kwavo kekutanga yanga itori yambiro, kureva kuti Jesu patinovaona vachiuya kekutanga vachizvarwa muBheterehema reJudhea, kutozvarwa kwavo kwako chaitova chiratidzo, kwaito chinhu chaitotizivisa kuti nyika yaya yatozoguma zvino. Haleluya. Nokuti rangarirai kuti nyika yanga yana makore akawanda iripoka, yanga yana zviuru zvamakore iripo. Kureva kuti kana nyika yakadaro, chinhu chaane zviuru zvamakore chiripo, chikanzi chasara nemakore zviuru 2, makore zviuru 2 anenge ari mashoma chose, atokwana. Saka Jesu vanga vasingarevi nhema vachiti ndaapedo kudzoka. Ndo zvavakatouya kuzotiudza pavakauya kekutanga, vachiti chisarai muchigadzirira, ndaapedo kudzoka, chisarai muchindigadzirira. Chechipiri chamufanira kunzwisisa ndechekuti munhu wese vanhu vashoma vanorarama kudarika makore 100. Kureva kuti munhu paanenge angofa, zvenyika zvatopera kwaari. Kureva kuti tinogona kutoti nyika yatoguma kwaari. Saka kureva kuti pose pataitaurira vanhu kuti nyika yavaguma, nyika yapera kuguma, changa chiri chokwadi, nokuti paunongofira nyika yatoguma kwauri, watomirira kudzoka kwaJesu. Uye kana watofa hauchatoverengi makore, hapachisina nguva, watopedza rwendo rwako, watomirira kudzoka kwavo. Zvawakatobata ndizvozvo, kana usina zvawakabata zvatopera. Saka hadzisi nhema kana tichiudza vanhu kuti nyika yakuda kuguma, nokuti kana wasara namakore 5 okurarama, zvinoreva kuti Jesu vaakutozodzoka mumakore 5 kwauri. Kana wasara namakore 10 kana makore 20,
okurarama zvinoda kuti Jesu vari kudzoka mumakore wayo. Zvino havasi vese vanoziva kuti vasara namakore mangani. Unogona kunge wasara nezuva rimwe chete, unogona kunge wasara namazuva negore rimwe kana gumi ramakore. Saka usatozvitutumadza uchiti makabvira kare muchiti Jesu Vava Pedo kuuya, vanouya rini? Unopedza muromo iyoyo wofa mangwana. Kana watofa mangwana, kureva kuti pako patoguma, watongomirira kuuya kwaJesu. Uye nemhaka yekuti kana wafa hauchatoverengi makore, hauchatoverengi nguva, zvinenge zvitoreva kutoti nguva yekudzoka kwaJesu yatokubata ipapo pawatofa ipapo. Saka unofanira kuzvinzwisisa izvozvo, ugorarama uchinzwisisa kuti Jesu Vava Pedo kudzoka. Saka kwanzi tinofanira kugara tichizvirangaridza kuti Jesu Vava Pedo kudzoka. Tinofanira kushanda nesimba tichiitawo sevanhu vakatarisira kudzoka kwaIshe. Zvipire kusvitsa ruponeso kuvanhu. Ita sezvinonzi ndiwe woga wakapiwa basa rekusvitsa ruponeso kuvanhu iri. Tinofanira kugara tichitsvaka kuti kusvitsa ruponeso kuvanhu. Tinofanira kugara tichitsvaka kuti vanhu vakawanda vapinde muushe hwaMwari. Tinofanira kuita izvi pose patinowana mikana yekuzviita. Hazvina basa kuti uri kupi, ungava muguta guru kana kuti muguta doko kana kumaruwa. Mweya yevanhu yakangofanana. Mwari vanokoshesa yose, vanoikoshesa zvakafanana. Mweya yose iyi yakafirwa namuponesi Jesu. Muponesi Jesu ava vamwe chete. Haleluya. Pauri ipapo ndipo pamuzinda waMwari. Mwari vanopakoshesa uye vanoshuva kuti uparidze uri pauri ipapo. Shoko reruponeso ndiro roga rinoponesa vanhu. Shoko iri ndiro rakaiswa mumaoko edu. Saka usavora mwoyo, ngapasava nechingakutsausa. Paridza shoko iri, tsvaka kuti rikasire kusvika kuvanhu. Riparidze wakashinga, uchiziva kuti ndiro roga ringaponesa vanhu. Ruponeso urwu rwakaiswa mumaoko ako, ndiwo wakapiwa basa rekuparidza kuvanhu. Unofanira kuruparidza semunhu anorunzwisisa, uchibatsirwa nesimba raMweya Mutsvene. Funga saPauro, taura saPauro. Pauro aitora kuparidzwa kweruponeso uku sebasa, achitotora basa racho serakapiwa iye oga. Izvi ndizvo zvatinoona mutsamba yekutanga kuna Timoti chitsauko chokutanga ndima 11 chete. Inoti shoko reruponeso rwaMwari vakaropafadzwa, iro rakaiswa mumaoko angu. Tarisa maperero anoita ndima iyi. Pauro haana kuti shoko reruponeso rakaiswa mumaoko edu, anoti rakaiswa mumaoko angu. Saka Pauro aitora basa iri serake pachake, aita sekuti ndiye oga akanga ari kuparidza ruponeso pasi rose. Izvi ndizvo zvaunofanira kuitawo iwe. Zvipire kubasa iri. Ibasa rakakosha chose, ndiro rakakosha kudarika zvimwe zvose panguva ino. Paridza ruponeso. Hazvina basa kuti ungazotambudzwa here, nguva yasara yava shoma. Unofanira kurangarira izvozvo. Haleluya. Saka vanhu ngavazive kuti Jesu Vava Pedo kudzoka, uye ngavasafunga kuti pachine makore akawanda, nokuti sekutaura kwandaita, makore awasara kurarama iwayo ndiwayo Jesu havasi kuzopfuura makore iwayo vasati vadzoka. Totangira ipapo. Haleluya. Asi kunyange zvakadaro, kunyange vaya vachazonge vari vapenyu Jesu achidzoka, nguva yacho yatokwana, nguva yacho yasara shoma shoma. Haleluya. Ngaiti tinyengetere tichinamata iko zvino. O balezo brando calistraka brugento leprosa drakia di lostri maragonde leprokia di lastremero gozia drashte melonta mazoria dilia straka brugento. Haleluya. Baba ndinokutendai nokurumbidzai, nokutendai nokuti Ishe Jesu Vava Pedo kudzoka. Tinofara mufaro mukuru nezita raJesu. Chinamatira kuparidzwa kweshoko reruponeso pasi rose nezita raJesu. Ngarikasire rasvika kuvanhu, ngarikasire rasvika kumunhu wese pasi rose muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai nokurumbidzai nokukudzai. Haleluya. Chinyengeterera munhu wose wanamata naye,
chinamata chichitaura maropafadzo mukati meupenyu hwake. Munomo wavo anozowanikwa akagadzirira shoko reruponeso rinodzika midzi mumwoyo make, mweya make, nezita ramambo Jesu. Nyengeterera vasiri kunzwa zvakanaka pakati pavo, chidzingira kure zvirwere kubva mumiviri yavo, chirayira kuporeswa kwenyama yavo, kwemiviri yavo, muzita ramambo Jesu. Satani chisarokurwa kubva pamusoro pavo nezita raJesu. Vanoporeswa. Ungachirwadzwa nomusoro anopora iko zvino, ungachirwadzwa nomusana anopora iko zvino, nezita raJesu. Makumbo angachinetsa anopora iko zvino, muzita ramambo Jesu. Haleluya, amen, haleluya. Zvakanaka, ngatirangarire tisangane pavhuserere rekuporesa vanhu richaitwa namufudzi Chris. Asati satapedza toda kuti tingowana nguva yekungorumbidza Mwari, chinamata Mwari. Mushure mazvo kana usina kuzvarwa patsva, toda kuzonyengetera newe tichikubatsira kuti uzvarwe kechipiri. Mwari wakuropafadzei. Amen.
Novimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.